Gaitimbo dedza anditika ina andinanya ndiri kuziva guys mibvunzo tichabvunza tese antika tichabvunza tese mibvunzo panapa. So right now toda kufonera Prophet vauye ini ndichandonyatsoziva naBi uyu zviri kutondinetsa kuti chii chakaitika nokuti ini ndiri kuziva vanhu ava vachiwirirana chokuti panese harikaitinzwi ndisangomanya kuda kuspekulata guys rikaiti zviwire from the horse's mouth kuti chii chakaitika chii chakatora nzvimbo. Joku jangulo doku icho chimunhu changu. Thank you dog. Thank you dog. Makadiko munhu waMwari. Aiwa tiri kwezi munhu waMwari makadiko initi madeka kushupa mastreet umu. Temperature dzakakwira. Kuita kurira kudaro kuita kurira mastreet kuita kurira kudai. Naimi munhu waMwari. Ndofunga chechi yatozara. Sande mune makazara zvisingaiti kuchechi. Mando yakuzibo. Sande mune muzere. Sande mune makatozara zvisingaiti because vana kuda kuzoona kuti pastor prophet avande apostle avande vapi. Right, apostle tatiti ndakuita reach out kwamuri because ndaona mastisa ari kutemana temana kuri kubuda nyaya dzakasiyana siyana. Kune matheory akawanda wanda tikati aiwaka zveguhwa rikuti kwai rotinetsa rikatingobata varidzi venyaya tinzwe. Unfortunately enough hamuna kuramba mubva mangoti aiwa ndiripo mukada kunisanangura side of the story ndikati aiwa side of the story rikudiwawo zvakare nevana veZimbabwe chiseverai manheru kana taapa live mozopa side of the story. Chii chiri kuitika apostle nyonganyonga iseri mastreet iyi mimi makamitisa B wezhira mukaramba B wezhira muri kusiya mwana muri kubiwa kungombeya kwese makaramba mimba yaB mwana wamakatamboona taikuonai muchibata mwana isu taikuonai handitika saka zviri kufamba sei? Okay, should I explain the whole story? Yes, tinakundowapa kutanga kwenyaya watiripo hatina watiri kumanyira tanga izveimba mudzi wenyaya tiripo because inini makambonditi mazuva emuchato aya makauya mukandini makatopa inini mapikicha nemavidhiyo mukatsisimeni mapikicha aya tinokumbira kuti mugozoburitsa mapikicha aya after 3-4 days kana ndisiri kurangarira ndikatokubvunza chii chiri kuitika kwandiri mukati imimi ividhiyo mudata music video handiti so ndika but alright ndikatimbowa imimi ndikozobvunza mubvunzo taurai nyaya yenyu tinzwa. Alright, thank you sister for this opportunity. So inini hangu ndanyanya kuira nenyaya yekuti number 1 ndimi then number 2 inyaya yagara iri mustreet kudhara. So chandingataura ndechekuti handiti pekutanga the first thing that I did patakaita video redu level to level, right? Are you there? Yes, tiripo takateera tichidayanzonzwa. Yeah, I gave you my pictures and it. I think you are the only person that I gave my pictures a video shoot you yangare my wedding scenes and everything ndikakupai takatotaura ndikati sister zvadati tikatine video ratofana kuburitsa within 3 days saka imimi mucha poster pictures aya then after 3 days tozoburitsa song and you remember right? Yeah, right. Then takupai pictures aya within 10 minutes anga atisiri pa page penyu anga social media all over kuma different platforms like ana Zim celebs everywhere, they were just everywhere. And the story was like congratulations. Even B never said anything to the public. Ana birambo taura anything. Akango iskofuti a picture akabata something like a flower. I think I guess I meant to change something like that, right? But in the streets, 10 minutes was enough. My streets are pizza. Congratulations. Zokuti pakatosvika 3 days dzacho ma congratulations acho anga asite anga kwanga kuchikisa manje ku posta video takatokudza tikati iko zvino environment yakreatwa yakuchikisa kuti tikaposta video nevanhu vese vanozikanwa vane mbiri vaita ma congratulations hatitukwe nevanhu irapa saka we were scared manje to post the video tikabva tati
let's just do it maybe around my birthday. So we waited for about 2 months, if not a month. So that's May, June, July. So it was 2 months. Then we went there 2 months. Takamirira ku poster video really. Saka pakazobuda album rangu. That's when we posted the video. Saka taifunga kuti tika poster video. Richapa clue and wongoona. Taito chika kutukwa. In fact pandakarisa online. Akarotiza nenda kumusha. Takaenda kumusha nandiri kuzimu. So I went kumusha. Ndikati apa ndesa bomba vanhu vachatanga kutituka kuti mimi makadai so. Then ndadzoka kumusha pepe. I was shocked to see, even on the video, if you check it on YouTube, vanorungoti makorokoto taona muchato uyo vamaiti wanzira. Saka manje kuti takambotanga chambotsanangura kutaura kuti aiya ividhio hamusi kuona here. Ndokataura kuti let me leave this thing chakadaro, because vanhu havasitombonzwisa. You can't convince my whole streets. Plus manje as vanhu vari mushowbiz, I want to be honest. Kana uri mushowbiz, if things are going positive in any way, sometimes unowa tempted kungozvisiya zvichiflowa that direction, you understand? Saka takazvisiya zvichiflowa in that direction. Vanhu vaitoti makorokoto munhu wamwari. So I didn't have anything to answer, because ukaansa munhu one, then showbiz here yamakufamba nayo, it becomes diluted foot. Then makorokoto aitwa angari emuromo, because ndambonzwa vamwe vanoita hanzi takavapa makorokoto, takavapa mari, tikaita macontributions. Those are lies. Hatinabvira tadya mari yemunhu ekuti makorokoto kana kuita kuchechi. Vanhu kuchechi vaiziva zvikuitika kuti this is a video shoot. Remember takaita nevanhu vekuchechi. Munhu anga ari pastor was actually a son to me. Munhu anga ari father vangu inini, anga ari mother vangu. Is a minister in our church. Wangwari mdara wa B, angari keyboardist wangu. Saka zvese zvanga zvizvo muchechi, hapana muchechi vanhu vanga singazivi. Potori nemamwe mascenes atakashutira muchechi, if you check the video. Saka vanhu vemuchechi vaiziva zvese zviri kuitika, like my branches ese, they knew kuti this thing is all about a music video. Then zvakazenge I think I told myself kuzonakirwa nazvo zvanga zvakungoita vanhu, because what they wanted is what I began to follow. Because even pakushandidzana kwedu na B, who is a very good person, wanoda kutenda, akanditira zvinhu zvakawanda. Like remember, she's a brand, she's big. So pakuita kwatakaita taita business and it. So definitely what I wanted from her, she did it perfectly. Aishanda even pakushanda kumavideo kwacho aita zvese zvinonzona kuti this person anoita zvinhu nemoyo. I really appreciate her for everything that she did. Saka whatever that we wanted to do, the outcome yakauya iri extra, but in a way manje kuti anga yakucreata kuti wange isusu tiri ne romantic relationship, of which we were not. Takambotrai kumbonesa vanhu. Saka unaita kuti hamusati bhaizi makapusa imi muda kuti nyepera muri kuitisana makanyarara and so forth. Saka takazopedza tamuzvisiya. Then vanhu vachinakidzwa nezvozvo, we began to flow with the wave. Takuflowa newave manje. Remember, I'm not going to tell you about B. I respect her so much, I respect her privacy, but the reason why I had to say much, it is because of vanhu vari kunyanya especially her fans vari kunyanya kundicontrola. Like ndikada kuposta my sisters, ndikaposta anybody, vanotanga kumuataka because vanenge vachiti ndiri murume wa B, of which in reality I am not. Our relationship. Mirai nditsanangureni, mirai ndigadzirise vanhu vari mucomment section. Mapicture ndakapiwa kuti ndiburitse, video ndo yaizobuda after 3 days. Anditi muri kunzwa. Mapicture ndakapiwa kuti ndiburitse, ndikatoburitsa mapicture. Asi video yavakanga vaita ivo takazoionerana pamwe chete imineni. Ichandinoziva kuti vakandipa chitilikisai mapicture. Handi mapanga chaka nokuti ndikona kuti vanhu zhinji mune confusion comment section umu muri kuti sisimeli ndimi makalikisa makanga manzi musalikise. Mapicture ndakatopiwa kuti ndiburitse
asi video yaizo ndakakupai mapictures for that purpose. Yes, mapicture akatondipa for that purpose ndipuritse, but video yaizifanwa kubuda within 3 days. But vari kutaura kuti ivo before 3 days dzakwana video rairanga ratodi ratozobuda. Saka itai neti dzenyu ikoko ende raimberi prophet apostle. Alright, rega nditsanangure pamapictures apo. Imini mapictures ndindakatokupai as showbiz ndikati ndoda kuti mukaisa mapictures aya nditi vanhu vanoona another impression after 3 days isusu tobva tareleasa video. But it went too far. Zvikapinda manewspaper, zvikapinda everywhere. So zvakakutyisa manje. Like kutukwa nevanhu chinhu makatinyepera yet. You know. Saka kuzozviregerera kwatakaita manje it went like too far. Then now I think ndakurumbidza kupedza. Pakazoitika manje coincidence. On this live I'm not going to talk about kuside kwa B. Ndinenge ndiri ungrateful ndikataura zvakaipa kana kuti ndikaexpose zvinhu zvaanochengetedza iye. I'll be a fool. Be munhu ane life iri private kubva kudhara handiti. Saka I don't think kuti ndikazouya ndakuexpose zvimwe zvinhu zvakaita kunge how she lives, a marital status, who she is married to, whatsoever. I think I'm not going to talk about that. But apa ndopa nguya kuti kutaura manje because everybody ari kutaka rorwa nemi. Mwana ari kunzi ndewenyu. Saka imimi to clear yourself now is the day. Kuti mubva mataura timeduwe ina ndisini baba wemwana wa B. Handina mpoita lula na B. Baba wemwana wa B ndiningi irimo zvichenesa. Do data chero rinas. Alright, rega nditaure papa ndogona kutaura inini. In the right sister. Mwana wa B muzukuru wangu inini. Yeah, muzukuru wangu inini. And apana cold blood there. Saka vanhu vangu nditsamwira, I don't know for what reason, but mwana wa B is actually muzukuru wangu. Mimi ndise kuti B akamitisiwa na sekuru wenyu na sekuru wenyu ndizvoka. Baba wemwana wa B ndisekuru venyu yakarogwa ikatakamitisiwa na sekuru venyu. Zvekuti akamitiswa ina nambodaro ini. Aiwa ndikuvunza kuti saka akarorwa na sekuru venyu kana kuti akaita mwana na sekuru venyu. No, ane muzukuru wangu pakuti taura iprovi noti tichenze zita renyu tiri papana pagadzira image yenyu yatsondogwa. Haidi kudai image munhu wamwari zvodai isizvi. Saka taurai nomazvo mugadzi tinoda kugadzira image. Chekuti protector apa hapana. Handimaona muri kuprotecta chii kana musina kumbo chama hamuna mbodhla kana chinhu. Saka muri kuda kuprotecta chii. What about ndikataura nezvangu ini ndorega kutaura nezvaB. But still pachangosara pari henyika because pane nyaya pane mudzi wenyaya ndebe kunzi imi ndimi baba vemwana wa B. Andizi. Asi makambodanana. But we never had a romantic relationship. I prayed for her and she helped me pazvinhu zvakawanda. She's a very good person. Akandiitira zvinhu zvakawanda zvokuti I'll be ungrateful ndikada kutaura nezvelife yaanochengetedza iye. Kana ane murume wake, kana ane wedding yake akaita, kana ane, it's up to her. That one is protected, but andizi rini munhu iye. I'm not the one. Inini basa rangu ranga riri kuturika ruoko kuti zvinhu zviite. And things went positive. Congratulations to her, and I'm so happy kuti tineka baby Jam Kedu. So there's no cold blood there. Okay, no, I get what you're saying. Makaturika maoko zvenyu kuti chi young Jam chive mataura zvakanaka. Vakaturika maoko kuti young Jam chivepo chinzukuru chavo vataura manje zvinonzwika muzukuru wavo. Ndakabata muzukuru wavo. Alright. Amawisisa guys vane vakabata muzukuru wavo pakuti vakaturika maoko. Vanoita ava vanonamatira zvipo zvevana. Handiti vakaturika maoko saka munhu vakamutarisa muzukuru wavo. But prophet apostle pane pataiona magosara achipostwa achinzi magosara emaroro. Magosara anga ari yeye haya prophet anga abvepi? Akapostwa kupi? Magosara akapostwa paFacebook. Akana akapostwa kana ari ake ne the love life yake
it's good food, and I'm not going to talk about that because in this side work and it happened to kuchenura inini not exposing in any way. Okay. I know the rambo ya chitaura vanhu saka andigoni kuya ndichitaura zvakaipa pamusoro pake kana kuti zvakanaka. I think kuti the only thing chandichataura chinogona kunge chakaipa chandisina choice is the reason why I had to explain that I am not the one. Ipapo I'll be forced maybe to just get into a little bit of it. But uyu munhu uyu ana chakanditadzira andina chandakamutadzira, we good. Saka personal life yake I still respect it the way she respected. Zvamanga muchiita skiti yenyu zvakanaka and you played along zvakanaka because inini makaninyeperawo chaiko ndimuza ndakagumbuka asi ndagumbuka mona pana nyaya idzi because inini wacho ndakauya kwamuri pandakaona mwana ndikakuti congratulations kwa muchandiudzi kuti makaroora here hanzvadzi yangu mukati sister ndo zvakaitika ndikadita nharo navanhu vachiti kana ndikati mukadzi wavo vakandiudza kuti vakatoroora zvamanga mandiudza ndaperegwa munoziva handizivi. Inini makaita mistake ndakauya nenyaya yangu kuwhatsapp anditi ndikati sister mufaniro wenyu auya panapa nyaya iripo ndeyekuti chibhozi inini I think you are one of those people maindi monitor tiri kumvenge mazuva aya. So only person that I thought of pandakafunga kumaketa chinhu changu. Saka ndikuziva kuti sister vangu ndakaudza zvese kuti mapictures aya video ndobva ndauya pa one live ndichida kunamatira vanhu makundibvunza imimi kuti ari sei mukadzi ari sei mwana apa nyika yese imungadi ndikangodairawo kabhozi mukachaplaya lo takatanzwa utaona kakuti pamwe kuda but movement ukandibvunza pa social media kuti mwana ari sei panguva yacho iyoyo taitongopusha zviripo taitongoti kwangotiti ari sei mwana ndaitongodaira kuti because ndikapindura zvisiririzvo. Number one, ndichapinda muinformation yemumwe wangu yandisingade kuti nditaure nezvayo kana iye akamira neni kuti inini chine chekuita neprivate life yake is standing on me. I have to make sure kuti ndikabvunzwa nevanhu kuti mwana prophet munoona parikunetsa vanhu even parikunetsa vanhu prophet at some point akona makapfeka dhirezi rabhiwe shira ini chai ndakona makapfeka dhirezi rabhiwe shira akapfeka bhurugwa renyu trouser renyu rekuchechi chaiko chaiko. Saka muri kunoziva kuti panga pasina a romantic relationship pakupfekedzana dress netrouser bhurugwa, panga pasina bhurugwa rinoenda pamberi apaka papasina aiwa kana ndimiwo munhu wamwari aiwa ngatingove irimo munhu wamwari takazviona tikati hatina kuita problem angu yedu because akati aiwa murume nemukadzi handiti maona sunu zvikuitika tikatoona muna mai vabhiwe zhira muna mai vabhiwe bhijira muri kuairport kumuti vakuna vagamuchira saka yanga iri skiti yose iya nematravel aita UK nikikiri Joburg Zimbabwe Joburg yanga ichitove skiti All right, in why? Number one, maybe I should apologize. Maybe I didn't know what maybe I was overdoing it. And that was pure content creation. I create a content and teach tamba maybe. Because remember, besides having a romantic relationship, we had a relationship. It's so super chill, we ran. We good and we close. So airport. It was life ya ari kuuya kuanniversary, ari kuuya kueaster, ari kuuya kuanniversary. Na mama, we have a good relationship na mama. We don't go. There's one I don't know now. I don't need to. Namata. We good. So in life, I do not hear saying content in the display as if we are a couple. But as you know, na airport, here at you on the airport. And it we is a celebrity. Ndapinda Zimbabwe, she comes to collect me by the airport. I don't see any problem. No, hatina ini anga ndakazongona makapfeka wigire dress. Iye akapfeka bhurugwa renyu, saka pa bhurugwa apa. Ndo pakandinza because ndakagona kupfeka bhurugwa ramtarisi kaini. Ako ndakatomupa ka trouser rekuitisa, ane trouser rekufundisa. Okay. Can I pakaitwa wrong? I really apologize. I never
Iwa tina kuti pari wrong prophet kuda kutohwisa head apostle sezvo muri kuti mamuchicreator content kuda kutohwisa because ndo pakaconvince zvese zvakonvinza vanhu kuti aiwa vanhu ava vari kudanana right. Pane munhu auya akanyora kuwhatsapp kwangu kumessenger kwangu kuti prophet mwana uyu ndewavo asi makaenda kuma-DNA kuonekwa kuti mwana haasi ndo pakatanga friction yese izvi zviri kuitika izvi. So ma-speculations unoziva kuti b munhu akazvibata sei zvekuti anganzi magame esaka I think kuti munhu ari kuto louder it's me which I regret and I didn't plan it. Munhu asingaite zvese zvatikuita izvo saka zvekuti vanhu vazomufungira nyaya dzakadaro kuti akachiita madini idrama nazvo vamwe vaitanzi mwana wanhingi that girl is well programmed. Ndakamboshanda nevanhu vakarongeka and she is one of the best. Saka ndikanzwa munhu anenge aito the reason why I had to protect her by all means is because kubva day one ndichishanda naye ndakaona zvinhu zvakanaka pamusoro pake. Saka zvekuti anzi akazochita andidi it's a lie. Munhu haadaro haazwe izvozvo. Yeah. Zvino kana thank you Sabina zvino kana asiriwe izvozvo naye prophet saka sei mazosvika pano nhasi B wacho angadei auya nemi kapa muri mose achitaura kuti vedu we took the skit too far is because inyu kuzoona muda kubuda muchiclear star nenyu kudai kurwa kuti chimoko chenyu chakuvava handi kana kuti kurwa kuti vana vesangano havachazvifariri saka iye manje kana ati ziya ari kukona imi muri panapa arimo mucomment kamudamuona kamucomment section arimo apachahwisisiki nokuti imi muri kutira kuprotecta B panguva inongadi wakamira nababa nokuti the way avari kuprotecta nayo apostle the way avari kukurumbidza nayo chokwadi it's very wrong of you kuti ubvo waenda kumateresi knowing very well kuti kusaidi kwavo kuri kudistroyika zvinhu zvakawanda iwe uchiziva kuti yanga iri skiti yamaita. Okay, the reason why ndakasvika pakutaura ndeiyi anditi are you there sister? Yes, tiripo. So this is the part yandikuda kutadangura kuti iyo ndofunga ndo the only part yandogona kutaura chinhu chinenge chisina kunaka but not in a bad way but to give clarity because vanhu ndaona some other people vachiti but prophet kuisa nyaya mugroup mazoisirei mugroup of which kondine vanhu vari mumagroup kainini wanda clarity ndowaudza saka chaita kuti mise after this long chaita kuti mise voice note mugroup chii after a very long time chikuita skiti renyu kubva gore rakapera nhasi mazokanda mugroup kune zviri kuitika what's going on? Alright, okay. So it started around andi munona kunana July uko. So I can say I was going through a lot, like a lot of people that I worked with. Vaka tanga ku ita sevanundi mukira like ndakaita ma collaborations with my fellow brothers and sisters vegospel asikutaura mazita but inyaya inozikanwa yekuti aiva tinozive rinyaya kuti makaita collabo naDocas Moyo na unonzani uyu moyo handizivi ava vamwe vanoimba it's fine ngatisatore mazita it's fine saka panguva yandaita go through izvozvozvo I needed the emotional support, emotional everything and so forth but around those days munhu wangu anga aita kunge ari kusarudza kuva life again iri distant from me probably everything that was going on in my life zvinenge zvaimupa drama raasina anditi isusu vamwe drama takangokura naro munoziziva takabva kumvengemvenge we don't really care about it but inini iye manje ndofunga akaona kuti maybe life yemufesuiwa is full of zvinhu zvinongoitika zviri dramatic handiziva kuti mwari vakazvisika usei ipapo so she chose to be in a shell distant from anything that I was doing unoona kuti hapana apa mitro wedu wasiyana there is no longer that thing anditi saka zvadaro ini ndanamboita problem nezvazvo because munhu ane life yake yandinorespekta munhu ane privacy munhu ane love life yake maybe anenge akaudzwa kuti tazvida zvakuti bowa saka I never had the power rekunyanya kuda kupinda mazviri I also chose to distance myself as well so pakudistance apa
uyu ari kuitawo zveupenyu hwake, uyu ari kuita zveupenyu hwake, everything is slowing down. Problem yakazosara yekuti inini manje pandiri kutraya kuita life yangu zvake iye zviri kunditeera. Like ndikaposta sister vangu vanhu vanopopota, ndikaposta hanzvadzi dzangu vanhu vanopopota. Saka dai vaingopopota chete zvaitorwa mascreenshot zvinzi baba vanohura vanodi officially. Ina kana record yechihureka kuchechi kwangu kana one, not even a single. But ndaifamba nchinzi ndiye ari kuhurira B pakakreatwa mastories. Izvozvo ndakaona kuti no, the best way to do it kungoudza vanhu vacho, because mafans ake ndo aiuya kupage kwangu inini achinditondora, avaende kunotaura kupage kwake, they come to mine. Saka ndakabva ndapa clarity pekutanga ndikaisa post ndikati guys, inini anobvira namborora handina mukadzi, ndobva ndangogumira ipapo. Saka as if this was enough, zvakaramba zvichiteera. Kutotaura kwandakaita iko kwakaprovoka zvimwe, kwakatanga kunzi uindaro akamitisa B ndokubva amsiya. This is a monster, is a very bad guy, ndichingotaurwa zvese. I never had a problem until I saw kuti the narrative iri kutogrowa big. Kunotori nemavidhiyo akaitwa pamusoro pangu zvichinzi ndo zvaakaita baba Mwari ave nawo hapindi denga babava. Of which handizi baba angu, ndiri munhu waMwari wechidiki ari kuzvikurirawo. Ndakapindana nezvinhu zvandakaitawo sekuprotectawo vanhu vandaishanda nawo, but on the way mukazvitarisisa ndini ndakatosiyiwa muroad, ndakabata zvinhu zvevamwe vanhu zvichindiaffecta inini, but ndisina anything to do with that. Saka ndakaona kuti munhu wangu kana asarudza kuita life yake zvakewo futi zvinofanira kunge zvisinganditeere. Anmora ndobva ndangotaurawo chokwadi ndikati iko zvino ndakasacrifice kurasa vanhu vese vandaitungamirira in the name of protecting the brand, protecting the personality, protecting everything, protecting the information. Vanhu vangu vachingofunga kuti ndo zviripo. Saka konawo ndikazochuza kuvaudza vanhu vaive chokwadi nekunditeera vanditeere in light, because munhu wacho wandairwira wacho is no longer in my life, not because of my choice. Anenge akachuzawo kupa a little bit of distance, which I respect. I think that's the only thing that I can say. Maybe that's a bad thing, but it is what it is. Zvinopera. Saka ndo reason yandakazoita mumagroup kuti vanhu vangu inini vagorega kuramba vakandibatirira zvinhu zvemunhu asisiri part of what I am doing. Not because takatukana, not because of takaita sei, but she chose to have a life again associated from me, probably because of zvandakamboitwa nehama dzangu dzegospel kuti hatimuzive uyu pastor uyu ari kunyepera vanhu and so forth. So that's when I decided to ndakatanga ndanyora pafacebook pangu ndokubva ndazoita audio nezuro to give clarity kuti guys, handina munhu wandakamitisa, and I will say it again, handina munhu wandakamitisa, handina. Kana vanhu vakuda kungondipakira mhosva nkana, it's up to them. Andina, I think B is old enough to be speaking kuti baba vanonyepa vakandidai vakarara nini vakadi. She's old enough, she has a page to speak, but she will never do that because we are not fighting here, but I'm trying to distance myself from things. Mumwe munhu akaita distant herself from my life. So are you saying if she had Apostle, if she had not distanced herself from you, manga muri kusongora mamuchikontinya nedrama neskiti? I wasn't. I was gonna do it in a better way together. Naye. But maizozvona muchita sei apa naye prophet? Maizozvona muchita sei? Maizozvita sei? Nemamina yebi wacho. Sisimeli, remember inini ndakavhika mablows for her a lot. And it's of things that I can't speak about. Kana takuda kuadresa nyaya iyi, we had the communication, taingotaura shamarika panapa takuenda kunotukwa tese, iwewe nini pane nyaya dzatoda kugadzirisa, because inini I'm about to be married, iwewe you have your life and what taitotaura, but fact yekuti ndakasara ndega, but nenyaya dzemunhu ini ndikaposta sister ndinotukwa kwete nenyaya dzangu dzemunhu asisiri part of, even there to defend me, even there to tell the people kuti munhu wamuri kutuka hana mhosva, havana kana anything like that, you understand. But to be honest, I would like to apologize to her, number one,
for this whole thing that is happening as munhu weizvozvo. Number 2, I would like to apologize. Ndaona vanhu vachiabuse a picture ramama vake vachididididi. I would like to apologize. Number 3, I also want to apologize to expose good any life apart from me. Then number 4, I want to apologize to everything that I said which is not right in this. It aborts going on a certain life from me as a man of God. Sometimes sometimes pakuita maskits kwamaita mama ndimbokecha mafeelings here apostle. It's very normal. Muri munhu wenyama, muri munhu wechirume that way, and bhimo wechidikiwo, she's good looking. Mama musina kutopinda here kutopinda deep asi kuti mukatizongobatikana kuti zvinhu zvaakuita distance yourself away from me. Zvema feelings asiro raskit here. Closeness wacho wamakamunawo munopesera madevelopa mafeelings towards one another. Really normal. I don't think I'll answer that one. Oh. Yeah, but she's a very amazing person. I'll call her Timbo Taura. I think with my friends and Agamboita, she's one of those good people that I always admire. Very bored. She's good. Vana veZimbabwe anti muri kuzviwa kwanzi bhindira kuona mucomment section B namba yangu iripo unogona kungofonawo. I think just because nyaya yacho indonasa kuti kana yanga yava yekuti makuclear na mazita maita skit kuona kwangu B even page kwako wangofa ungoita kana live kako kana ngonyora zvako post ngoti guys it was a skit the whole thing my fans please musabate my feelings because wozorega ava vachitukwa manje vakaposta sisi vavo vobvumburudzwa vakaposta that was not fair vobvumburudzwa iwo knowing very well kuti it was a skit woramba wakanyarara. That is not fair guys. Sara chokwadi tutara chokwadi pano ndikunyepa here guys. Taita skit tese ndobvumburudziwa iwo chizati skit wonyarara iwo ndoni vanhu vacho vanenge vachindibvumburudza guys hazvizonyatsobuda zvakanaka. I think kuti vaifanwa kuti vangochiudza vanhu kuwirana makambowirirana naye here B apostle kuti B time yekutiko zvino izvi tichitamba chita maskisi hazvichaiti tafanwa tiudze vanhu chokwadi makamboudzana. I think kuti pakangozongoita moment yekuti unoona kuti an adult anenge asisadi any involvement yekungoona an adult adistance unoona zvinenge zvabho zvakadaro. Ndo pari kundinetsa kuti the way you speak highly of her and then she decides to wake up akazvidistance ndo pasiri kuti maburu acho asinyatsokuuvharika ipapapa hasi kuvharika zvakanaka. You are speaking very highly of her. Muri kutaura kuti munhu akazvibata munhu akatsika munhu then all of a sudden ongomuka nekurirana kwamaita kwamuchipfekedzana mabhurugwa ongomuka makuseni akangodecide kuti ndakuita distance. Naisisi ndambobvunza ndanzwa nokuti hanzi ndiri kunyeperwa like pano tiri kunyanya kunyepa ndepapi sereni comment section so comment section inotaura zvainoda vakaimba vaya sereni comment section ndo pangondinetsa ipapapa kuti piwo iwewo hapana chaitika unongofuma kuseni uchingodistance munhu wawaita naye maskits just like that nekwamabva kwese. Hanzi imu edhei pa WhatsApp yenyu nevanhu hanzi edhei on your WhatsApp. Hanzi ma feelings anga apo ndofunga ini yangu nendo zvandikutofungawo zvatagwa nemunhu iyeye. Kana sister like inini handiti zvezvo zvema like I work with vasikana vakawanda mukatarisa vanhu vakawanda vandoshanda navo vechikadzi vakawanda zvekuti kana kuri kunzi nyaya dzekukecha mafeelings dendafa nawo handiitiwo izvozvo ndakatodanwa zvanamwari zvebasa iri zvekuti ndingaswere ndichididi I don't think. But vana vesangana vana kumbopopotawo paivaiona madhirama osaitika vaiziva handiti ndo vandakaita nawo pafirimu racho. Yeah. Vanosangano venyu vanokudai ende vanokutrasai zvokutodaro mufungi vakanyarara zvavo.
ina handina mbiri yechihure kana handina mbiri yemusikanzwa kuchechi kwangu vanhu vekunze uku ndovanda kutraya kundiportreya as that person but handina kana one record handina mwana wesangano wandakabata handina hapana handina nyaya idzodzo hapakaipa hameno guys kuti imi muri kuionawo sei nyaya but anyway vauya kuzotaura prophet kuti hanzi inini hangu ndati ndikudzei chokwadi kuti everything was a skit hapana anything chatakaita mwana uyu wamuri kuti ndewangu ana b mwana hasi wangu mwana muzukuru wavo in the sense yekuti ava vane chivanopa vanhu chipo chevana that one is not a secret guys, it's not a secret kuti vanonesikana nembereko vanoendako vachinodzoka vane vana indakazvionera ndakaendako zvangu handimaona so vari kuti muzukuru wangu kutanga kwesikiti rakatotanga achiya kuzonamatigwa hake achida mwana wake handimaona akazoita mwana wake saka kwavari muzukuru zvembereko izvi vakatowanda macelebrity ekuti vazukuru vedu vejam like even the son mwana waBazuka is our muzukuru wedu anhu mwana waBazuka vakawanda macelebrities saka zvembereko haisisi nje tinganzi kuacta mwari vakutoita zvinhu zvakawanda saka zvinongodhipendawo nekuti aiwa ndakaona hangu vanhu vakanga vakabata zvana pandakamboshanyako paya aiwa handiri palive kavanhu vakazviona takazvionera zvana kuzara zvana chechi yose zvitukutuka aiwa takazvionera ini papo saka apa pakuroora apa nhai apostle mama timawanai ndandati mama wanai kuti nokuti chechi yakudaka kuti pachitamai mufundisi vanenge vachimiramira mberi kuya hapasati pane plan but manje plan inogosheka sinokuti tatati tichokera nekapano pamadhayaris apa sister tichokera nepane vanhu vanotoziva mwana nonamata zvokutonda nomufunge ndikwadzisa ndototenda mwari nenyaya dzabvi dzakatombondibatsirawo kusapuresa vanhu vanondinetsa munotonetswa nevakadzi vachida kutopinda mumereji imomo kune muedzo kunzo unonzwa bhata wakazvirega takatika zvinonyatsa kutobuda pana tina Dhumebi pano kuna namabridge ovoko vanhu vacho vakatowanda vanototoda kutopinda mudzimba kuti vagare pasi vadzikambe ngavave ndivanamatire aiwa muvanamatira musati mazvinamatira kuti mupinde mupa here tangaimapinda imugeni kuti vamuotevere aiwa inondira apostoka ini vanhu vasakangane kuti even after all this hanzomere kutsvaka maclients imboendaiko guys hazvisi zvekuudzwa zvinhu zvokunyepa imboendai handisi kutaura zvinhu zvepasi pemuti ingoindai ini ndangoti ndai munozvionera ini ndakaenda kuna Dhumebi yeuya imboindai imi chimboindaiwo handi munhu anongoshanya just unobvei kana uri mujobheki muya kupretoria kuya unongoenda one day chete ungonoona wega amboona kazi unoya uchida amboya timbona hameno motoramba muripo nokuti kune vanhu it seems as if people chaiyo wants to ask questions tibvumire vanhu mazvihwira kagais mazvihwa kuti takanga tichiita skit hapana marriage yanga iripo zvese anga ari maskits saka pakatoipa regai timwari kuda kubvunza mubvunzo wacho ndiva ed mutaure navo vasati vainda havo takuziva chokwadi. Hello my sister.